Okay, welcome to another segment. Yatukuti Susu, make it or break it. We are back. Jekare Mumba Mababati Pamochetika na maiti. But nasi to make sure ti amaiti avapo pamba. Pane zvimwe zvakati dzikei zvandiri kuda kuti ndinge ndichitaura na Babati. Babati, totenda nekutambira kwamaita mumba menyu nhasi. Aiwa. Handiti murise? Sunungirwa pamwe chete. Tiri vapenyu. Handitika. Murise wemire kubasa. Aiwa kubasa ku right. We had your interview last week. Vanhu vakaiona ma-comments akawanda akauya. Actually pane something chamakandivanzira mese namaiti. Amuna kunge matitaurira kuti muri mapastors muri vanhu church. Why is that so? Atingati takakuvanzira. But tatisi kutaura zvekuchechi. We talking about my problems atikusangana nawo. Life yenyu murusangana nayo. Okay. So there was no need maybe you mention that because atambovira tataurirana kati matibvunzwa kuti munoita nezvei hawa. Makangouya sevanhu. Takangouya sevanhu vane problem. Varida kubatsirwa. Okay. So tell me, se vanhu vanonamata zvakakuomerai sei kuti muri kuparidzira vanhu, muri kubatsirawo vanhu, asi imimi pachenyu muchiwanawo machallenges akadai muupenyu? Chokutanga ndechekuti sevatendi tinozvigamuchira kuti upenyu hwatinorarama hune matambudziko. Sekutaura kwaita Jesu Kristu achiti anani anoda kunditevera ngaatakure muchinji kwakanditevera. So tinotoziva kuti kana mukurarama matinotoita maproblems tinotomboaonerawo kune vamwe. So hapana futi chinomisa even problems vauyaone kwatiri. Anditira. Asi kuti chinongozara nechekuti paripo kuti unozonzwa kuti mutoro wacho wanyanya kutiremei. Saka ndoita sei kuti ndibude at the same time tinenge tichida kuti tirambe takabatana semhuri. Saka unototsvagawo vamwe vanhu kuti vakubetsere because haungazoti because ndobetserawo vamwe saka dzangu ndongotambawo ndega. But unototsvagawo vanhu kuti vakubetsere kuma-advise kuti ubatsirikane. Zvinotaurawo culture yedu kuti rume rumwe arikombichuru. Unototsvagawo vamwe kuti vakubetsere kuti no ko apa madima zvidai so. Because some of these things we even tried kuzvisolve as a family, but we could not get with something chinobatika, something tangible. Okay. That's why it has to extend it. But tombonzwa vamwe vachibetsera pama platforms akadasai. And at the same time kuti tikwanise kubetsereka zviri genuine. Data inozvipresenta tichinoti we are pastors. Taisawana genuine. But kuzvipresenta as ordinary people. Vanema problems. Okay. All right. At the same time tidati we know kuti outside there kune vamwe vane ma-problems akafanana neatinawo. Vakatowandisa vaitotaura kuti they've also been through ma-problems amunenge muri kusangana nawo. Exactly. Saka tinenge tibetserane nevanhu vakaita sevavo. Isusu kana tine zvimwe mamwe areas atakakwanisa kunokundawo ma-problems iwayo. By the time yatinoashare umwe munhu ari kunze kwanobetserekana. Right. I'm trying to understand, Babati. Imimi rutaura kuti makaberekwa muri vana vatatu. Imimi you are the only boy and then vasikana vaviri. Ndikuda kuti mumboedza kundirondedzera kuriro yamakaita nerelationship yenyu naamai pamwechete nababa. Uyezve at the same time pane mamwewo ma-challenges, ma-problems ere amamuchiona muchikura amungatanga kupika kuti asi ma-problems aya akazodai. Apa chiri kuita kuti tidaro toda kuedza kuona kuti problem yamuinayo yamaita nhasi unoyu
idambudziko razouya mushure mekunge maroora maiti here kana kuti timbodzokera kumashure uku timboona kuti zvakafamba sei kusvika patirinasi? Okay. So sekutaura kwatakaita kuti mazvariro atakaitwa tiri 3 pana mama vedu, then pana baba wangu tiri 2. Okay. What do you mean pana baba tiri 2? Pana baba tiri 2, I'm saying kuti mama wakazoenda kuna baba wangu nene vatori nemwana wavo. The elder sister. Oh. Yeah. All right. Oh, the other sister mwana wa mama. But pana baba muri 2. All right. It's okay. It's okay. Saka kukura kwatakaita takakura tiri pamwe chete. Uye hatina kukura nayo. The elder sister igara musha kwa mama. Okay. Then isu takakura tiri na baba na amai. Okay. Sister yangu tiri 4 takadaro. Ukurati msikana mudiku yu ndiye ndo first born ya baba wangu. All right. Okay. All right. Okay. Takakura tiri pamusha tese tina baba. Baba na amai ma peasant farmers. Okay. They are still peasant farmers. Saka takakura pamwe chete tingati tiri vanhu vakakurawo zvavo in terms of my life challenges. We were financially strained kukura kwatakaita as a family. But tine family unity yanga iripo, do baba zvavo vari munhu ainyanya kuti imwe iwawa. So pane pamwe pokuti as a father he wasn't responsible to a certain extent. Okay. But one thing I want to thank God about is vakakwanisa kundiendesa kuchikoro, vaishingairira. I could even chip in ndichikwanisa one pandinokwanisa napo kuti nditowo ma contributions angu towards kuenda kuchikoro. Okay. Tikaenda kuchikoro panakazonopedza kuchikoro, especially the A level part of it, baba vakatenge vakusevenza somewhere kwavaisevenza. Ndakanga ndingori na mama, so ndakakura much of my time ndakandirana na mama, and I was so close kuna mama. All right. And the relationship yako na mama? Yeah. Na mama tingati I cannot say tanga tine problem. Tanga tisina problem, but pane zvimwe zvinhu zvandakuita ndichipika ma problems edu do azonyanya azobuda apa. Ndaroora apa kuti ko why is it avadi muroora wangu, mudzimai wangu ini avamude why? Zvakabotanga zvichindinetsa mazekutanga kuti but in relationship yangu na mama, we were so close na mama wangu. Because I was the only boy and ndine munhu wakanga vainaye. Because the other sister anakwanisa kuenda ku secondary school. Angoti achipedza nobva tanga pedza grade 7 yake nobva tanga kutsvaka tumabasa tokuti aiti achitsvagira kurarama. So most of the time ndine ndainge ndina mama pamba. Saka pane maincident ndinogona kupika ndakunokura kuti ndakutanga kuchinja pati yatingati puberty yayi kuti mukomana wakuchinja kuita mukomana muhombe. Pane zvinhu zvandaingosangana nazvo kuti unogona ndaisangana ma-wet dreams angari severe. Angari severe. Because paripo tototi munhu anoita ma-wet dreams, but ndikazvitarisa they were not normal wet dreams. Because pamwe pacho I could see ma-faces evanhu. Ko munhu uyu angachita bonde neni, ko uyu angachita bonde. Apa tiri kutarisa age ipi? Age yekubva kuma-16 years. Chiuyapo. Okay. Some they say it's normal. It happens kuvanhu vane ma-ages iwayo. Ndosandiri kuti kana ndakunozvirelate zvinhu ndakuziva kuti zvinoitika ende panguva iyoyo ndaitoti ndaitopinda mucomfortable zone nazvo ndichoti zvinoitika. But now ndakuzvirelate manje. They were not normal. Because ndaizona because wet dreams emwana watoita kuti ari kuma-16 years usually anenge achitoita encounter munhu maybe waari kuda kana kamusikana kaanoyemura anenge ane crush on. But yet mine was different because they were real relatives. That was the shocking part of it. Then pane imwe incident yandinorimember ndakura, I had a girlfriend ndiri ku A level. Anga ari munhu wemuroka. Ndaizviita openly because ndandingori munhu akangokurawo angori straight. Ndandisingaiti hide and seek parelationship yedu aikuita zvinhu zvangu zvingori straight. But kuti ndinzwe even comment yamama vangu, because by then tatingori pamusha 3 namama, comment yava ndakumbonyatso kuinzwa
kana zviya zvokuti vanoti munhu ari right kana kuti haasi right zvokuti ndakatoenda I went on to the extent yekuita musikana dzabhoza inyuti kuti pamba tingori tu sikaiva vari kubedroom kwavo sikaendi ngori kubedroom kwako but some of the incidents I do believe kuti vakatondiona because I went on to my extremes ayekutoti uyu could come mumba girlfriend ndaitomuunza mumba mandi ndakarara girlfriend ndomureleasa makuseni inda kugadzira kuenda kuchikoro iye akudzokerawo zvoda I believe kuti vakatozviona but she never commented on it. Then munhu uyu akazoita pamuviri aita pamuviri ndakamukumbira kuti abve muarea because ndazati chandidisturba kuenda kuchikoro apo wanga wakuita chi ndandiri A-level form 6 nobva abvuma nobva aenda but pane chinhu chakazoitika ndechekuti ndakatyoka gumbo ndibva ndaenda kuhospital saka ndaendeswa kuGweru Provincial Hospital then uyu ndo pakazodzoka manje mimbuya yaoneka kumba kwavo adzoka akasvikira kumba kwamainini munin'ina wamama kwagogo munin'ina mainini izi muti mukadzi wabamudiki munin'ina wababa okay but kwakungori nevana vega nagogo ndo vanga variko so akabva aenda pane musikana ndoitamba naye anga ari padhuze wandaiti mainini ndokwaakazoenda but aenda ikoko mai vakazvinotisa kuti there's something fish up vakadedza wandaiti mainini uya kuno munhu chii chiri kuitika uya anobva avanaretera kuti ano munhu ari kuya ari kuita nenhungu yavoso then mashoko akataurwa namai ndekuti handisitomboda kumuona panapa akangoya panapa aenda kuenda kumusha kwangu okay all right angoya panapa ndakuenda kumusha kwangu akadzokera ndakazosvika ndakazobva kuhospital ndikanogara pa 3 months muhospital ndichizodzoka akabva angodzokera because I was cancelled neuya wandaiti mainini look at the situation havasitombogamuchira vana ende vatotaura kana iwe kungosvika vano saka zvina nosodzoka chikisi muridzi wenyaya yadzoka nombaenda ini ndakabva kuhospital paitika issue yakaita sayoyo up to date mama wangu vanambovhera vataura nezvazvo kuti pane munhu akazoivana pachita nenhombe yavo kana kubvunza kuti nai mwanangu ko zviro zvakafamba sei kana kuti chii havana she never mentioned the issue to me. So what does that mean to you? Zvichiri kutondinetsa kuti saka akazoenda kumunhu yeni mwana ariko she's in Zimbabwe ariko mwana is going to school. She's now doing Form 1. Okay. All right. But havana kubvira zvisazo kuti zvinhu zvokutoti kana mubereki mwana watokanganisa handiti nonoita kuti wapa age ipi obviously mubereki anotokubvunzawo kuti akwapa zviri kufamba sei but kusabvunza kwacho kwandiri kwakandinedzani kuti why vasina kuda kubvunza then nekuti ndakakura ndiri munhu ane maproblems ndaikuvara gumbo ndichikura same leg several times and a lot of things zvinhu zvakawanda zvaingotaura zvimwe zvaingosvikawo munzeve dzangu zvokuti chii kuti pane toti munhu achizvarwa nditi pane two sides pane two sides side rekwababa neside rekwamama ndiri but nature yezvinhu zvainotaura kubva kuside rekwamama ka zvaingori zvinhu zvairemo zvaingotaura okay izvorega tingoti let's not judge them now we just want to look at maproblems ako iwewe ndopandati then kuzokuvara kwandakaita gumbo kwakandirwadza zvakanyanya pandanda kueleva because zvakatondidisturba even kunonyora maexams zvokuti the pain was not pakuti ndakuvara but pakuti ndafaila pane zvandaida kuachiva palife and ini ndaitora that as my bridge kuti listen ndapedza chikoro ndozodaiso so ndakambosvikawo imwe nguva yekuti nekuti zvazvanyanya kuitika ndiri mudiki zvakanyanya panguva yandakura ndakamboda kunoziva kuti what was actually going on but then I discovered kuti kukuvara kwandakaita gumbo ndakakuvadzwa it wasn't an ordinary kungokuvara but there was a force rakakuvara neko gumbo racho ndakadonda pabhasikoro bva rachikoka okay that happens but it happens izvo zvinoitika ndosandozi ndakazotsvagawo ndida ngoziva kuti what was happening kumy life kubva ndichikura because inini ndikuzviti ndikatarisa
vanhu andikumunza ndichiti pakukwara kwandaita kana kurwara toti kurwara kwandaita nditi the side rokwamama they were talking a lot of zvinhu zvisingaite zvokuti chi like ari kukwadzwa nengozi dzekumba kwavo ari kuita sei but then ndikandara inini mama vangu havagari pasi when it comes to maissues ekufambira zvinhu izvi havagari pasi kufambira as in like kuti tine machallenges mufamily tine machi side kwavoko vanofamba a lot but not zvemumba medu kuti like machallenges esandaisemba menyu mutorwaka ko baba what does it do what does it say but ndiri mwana wavo kai okay ndiri mwana wavo ndotaura on the basis yekuti ndiri mwana wavo kuti havabatikane nemasituations eupenyu hwangu okay alright from the way you are talking unenge une bitterness uri very bitter about mama wako kunyanya yeah because inene what I was expecting from her as my mother anditi kaura toti ni short avana kundipa the support yavanofa kundipa as a son. Hey, hey. Tane kale fogaya, kanzirige kukanga waya. Himbala, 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 himbala. Kwedu wariko mabango, isa diguraliza musango. Himbala, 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 himbala. Tine machakwalala, tine motatino sadarara. Himbala, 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 himbala. Impala is the option. Can I usinga the inconvenience? Everybody say it. Sims I'm a wogo days in the Impala. So everybody go put your hand in the air. Dibu yende say Impala. Oh, Impala. Oh, Impala. Oh, Impala. Oh, Impala. Impala car rental. Every hire is a memorable one. But like my problems is and I face because how come I'm facing my problems anditika then the side rikunonya kutaura ndere kuside kwavo ivo anditi then the side rekwavo ivo rero rikunonya kunotaura anditi ivo she is so reluctant about what everything that zvese zvirikuitika kwandiri she is reluctant like ipapo that pain yekuti alright vati mwana akuvara azoita sei but then ndakuzongonozvitsvaga zvandakangozonowana in short kukwara kwandakaita was a way yekundipesanisa nauyu because uyu dai akauya was going to get married to her saka kunokwara kwandakanoita was a way yekundipesanisa naye okay those are rufunga yeah that's what it is like and though I'm not pointing at anyone but who is responsible but ndokotaura generally what was happening and what is actually caused that okay zvanga zviri izvozvo all right okay number that party number totally alright chikamu chapfuura ichi nomba ndazoti uyu munhu yatinazozita tambozombotsvagana zvakabva zvangopera zvakadaro inini wacho because I was young so kuti ndinopeswawo zvekuti nditi ndingaita mukadzi by then ndaitonyara ndandisingadi but ndo zvakaitika nobva tasiya zvakadaro nobva ndazosvika pakuti right ndatombobata moto ndaona kuti moto unopisa ndakatry kuti ndakazonouya kunoku ndakutsvaga basa ndakutry kuti life yangu iite straight nomba ndatirega ndinoroora but kunoroora kwandakanoita inini kwakune push from the family zvichinzi havadi kuroora something like that saka ndakangova munhu wekungoti but kwanzwa vana mama vakutaura vachiti vana havadi kuroora which means pamwe tikutovakanyira because ini ndaiti ndoda kuti ndopa wakaroora maiti it was or the other marriage okay the other marriage saka ndakaipinda out of sympathizing nana mama vana mama zvakuti vana havadi kuroora maybe we are letting them down okay ndinodata harika ndiroore then ndaroora ndinotarisa futi kugamuchirwa kwake futi munhu wacho futi ndopana chida kuvunza kuti wekutanga akafarirwa here zvazvakamira sei pakanetsa the way challenge now the challenge yakainoita uyu she did not open up kwandiri kuti ane zvaari kuziva zviri kuitika but akangoti I want to fight for my marriage the first marriage first marriage saka akatanga kufamba achimhanya wachitsvagawo zvinhu moza munhu wese kana ungoona kuti you are going to encounter a problem obviously you prepare kuti alright fine ndoita sei kuti mangwana kana zvikazondiwira ndinge ndiri pari right that is what was happening kwaari akamhanya achitawo zvimwe zvinhu zvaka even zvandakandiri against inini
kusvika vachinocrossa namalines because vanga ivo chokutanga vanga vasingade kuti ini ndirore munhu wavasingakwanisi kucontrola. Vanoda munhu wavanokwanisa kucontrola ndechokutanga. Saka because now anga kuita zvanga kuita zvichi like I missed the underwear zangu. And semunhu akakurawo ari mamasisana. I had to say it because unenge wakupanika kuti underwear zangu andashaya ndokushaya chicho. Usaka wabvaudza mama. Ndobva ndavaudza. Saka ndakabva paita hondo. Ndavaudza kudaro. Akati amufundiri pataura naye. Ndamufundira kutaura naye. Just one of those underwears. But because nenyaya yekuti sezvo ndambotaura kuti vanhu vaya vanoti kana vakasangana ne-challenge pachava havatogari pasi. A lot of things started happening ipapo. Zvekuti yanga kuita kunge mawo zonzi, two war zones. Kuti kusaidi kwavo ivo because ivo they are so much eager kuva vanhu vanocontrola vana vavo nevaroora vavo. Saka now we are turned out of hand. Saka yatova a war situation. Kusvikira that marriage yakangobreaka. Then this one again. Saka but panguva yaitika izvi zvese izvi unenge usingazivi kuti ndizvo zviri kuitika but paunozonoona the reputation yaunenge wakupiwa anoramba vakadzi. Unotanga kuziva wega kuti but this is not good ka. Munhu angaite basa rekunzi anoramba vakadzi handiti. Ende nekunoziva nedzidziso dzetinowana mumachechi unotanga kuona kuti but what is been happening kwandiri it's not normal. Yeah, there were a lot of comments that came through pa first interview yenyu. Some people they were saying you had a relationship na Mighty when you still had your first marriage. No, there was nothing. There was nothing like that. Nothing. No, like it's that. okay. Because you know what, how I ended the first marriage. Tigere munhu ndinati tigere tese handiti. Atinenge taroora nezvekubvisana na pfuma. But ndaona kuti kugara kwacho kuri kunetsa. I took her back to her parents. Okay. Ndikaenda ndikanovaudza ndauyawo kugara kwedu hakuna kumira zvakanaka. Okay. After izvi zvakatoitika after exhausting all the channels dzokuti vanhu vaya munogona kuyananiswa. But ndaona kuti hapana chiri kubuda still ndaona kuti no. Tinge tutamisirana nguva. Then that relationship yakapera. Because patopera that relationship. Pakatoita mumwe munhu ndakatoenda naye to the family before Mighty yacho. Saka ukaona munhu anenge achitaura itanzi Mighty the contribution of this relationship. Maybe that person is after something zvake but not kuti ndo zvakaitika. There was nothing like that because Mighty vakatozosurface after about 2 years. Vatatinovadzisira kumba kwavo. Saka which means ende nyaya yakanga ichinetsa yakanga isiri nyaya yekuti ndine mumwe munhu ndodanana naye. Nyaya yainetsa ndeyekuti ndakandashaya maunderwears angu. That was a push effect. Okay. The immediate cause yekuti aende was that kuti akukamu ndiri mumba ndoshaya maunderwears. At the same time munhu agari pasi nongona auya nezvinhu zviri kudyiswa some of the things zvasingazive zvabva kupi. Mamwe minamato yacho iri kuuya mumba hauzive kwayabva ende hatina agreement yekuti tinoshandisa minamato yakaita saiyoyo mumba. That was the reason. Ndo zvaka Spiritual life yedu ndo yakaita kuti aende. Okay. All right. Okay. Right. So, at the moment, saka tongoti isusu pane nyaya yedu. You want a relationship with your mother and you want her to accept Mighty. Iwewe na Mighty hamuna problem. Imbache. Ine nemukadzi wangu hatina problem. We don't have any problem. Hatina problem. Kana tikati we don't have any problem. Unatiita like vanhu vari exaggerate. We have got common problems. Anongofiswa mumarriage nevanhu kuti but hatina problem. Okay. Hatina problem. Okay. The major problem hatinayo is why is it that mama vangu nehama dzavo they don't want my wife. That's the problem we are facing. At the same time kuti pane mashoko anenge achinotaurika kuseri anenge achizolinga nezvimwe zvinhu zvinozoitika. For example, Mighty vakarumwa nembwa vakazvitakura nhumbu yokutanga vana vakatakura mapacho varumwa nembwa takuudza hama ndo zvatasangana nazvo kunoku. One of the relatives kwakuti anonyepa anga asina nhumbu. Then tozotaura kuti latest miscarriage yakaitika iyi after 4 years. Musi waitika miscarriage that same person ofona obvunza kuti kuri right here. Mama announce iri kwaitika miscarriage. Tatisina akangofona kari muri right here ikoko. After how long? Haasi phone ndo pakangofona. Ndandidzo kuti muri right here ikoko. So was it time yakaita or before the miscarriage? It was on the day yatoitika. You know what happened about this miscarriage? It was just mysterious. Ayo ndakabva vanopamba mva ndenda basi.
ndikubasa nomba ndatofone kwa time no I'm not well ndatokumidza kubva ikoko tosvika ndona mwakuti I'm not well state yacho haiswed down nayo zvinga face ko chii chaitika ndisikumbodzwisisa kuti chii chiri kuitika manya madoctors ndemnetwa scan complete miscarriage just like that nomba taenda kuhospital tiri one of the biggest hospitals in Zimbabwe munhu ndo paari kufona mateni ari kubvunza mama communicate na N1 atina kumbokommunicate na N1 hatofoni saka utaura ndiye the same person akambotaura paita nhombe yabva ine 7 months ndova manzwa makambodzwa paita sometime munhu abva nhombe abva nhombe ine 7 months munhu ari kuti anga asina nhombe saka you begin to wonder kuti saka maybe ari kuti anga asina nhombe because kana takunotaura right ari kuti munhu anga asina nhombe because anza zvakaita kuti munhu asabata nhombe no that's the type of conclusion yatinozopa because my problems acho ende mashoko kuti ngaaende atimukwanisi I begin to wonder kuti alamukwanisi pakudini anenge achidaro ndiani ende zvine zvitaurwa kwamuri here mi inini ndinoita zvinhu zvokuti ndinonzwa mavoices achitaura these voices dzinoenda karara takanzwa mavoices achitaura yo hatikuda mukadzi wako because of 1 2 3 things. What are the reasons? Reasons acho ndekuti hatimukwanisi taida kumupa zvinhu zvedu akaramba kugamuchira zvinhu zvedu ko zvinhu zvedu zvamuda kumupa zvacho ndezvipi haisisi hatina mati sa obvious kana chikudza kuti handina mati anoreva ndoshereketa kuita zvinoreva saka ndakatadza kumupa zvinhu zvangu unozotira kuda kuita figure out kuti ko chii chinenge chichimbonyatsoitika unonzi kupa munhu zvinhu kwacho kuita sei. Okay. Unombogara pasina baba here uchitaura nyaya idzi? Totaura. Vanoti chii? Tikatarira age yana baba vanenge vakanyanya on the side yokuumbiridza zvokuti you cannot at times tackle things as they are. Vanenge vachiumbiridza do vanogona kutoona kuti wara pakatokanganisika but right like the issue kuti ini ndiri mwana it doesn't call a spade a spade toti kana ati mama vangu vane zvavari kundikanganisira mama ndi mudzimai wavo anditi obviously changa totongetera kuyananisa because there is no way avangaenda chinoti mama wako avasi right at the same time havana power saka vanongoenda on the neutral side yekutry because zvinhu zvezvitovabata do unotoona kuti vane burden nezvinhu zviri kuitika but he doesn't have anyone to tell kana kuti munhu anogona kuti ava support pane some of the things hapana. Okay. Then the other thing at the same time I'm not saying my mother is a bad woman because atiri nenyama neropa but tinorwa ini mweya yakashata. But that same Bible says love your parents, honor them. Yes. And hazvina basa kuti vakaita sei kana zvakamira sei, you will have to do it unconditional. Yeah, I have to do it unconditionally, but she is doing things conditional. Because if I say kuti inini ndaenda like pokutanga ndivari kuti vakomana amurori anditi ndaresponda kune zvavari kutaura that's an honor to a parent anditi ndaroora anditi ka then ndaroora moti haite and for no genuine reasons anditi that's letting me down. Varatomboti pakutanga ane zvakazenga aita munhu akanga atora mapenzi angu achiita sei saka toti spiritual life yedu yakanga isingalingi handiti nobva tatireka tiparadzana munhu umwe achiri kufamba handiti ka though it was so painful because there was a son handiti parting ways with my son was something that disturbed me a lot because I never expected that and on a genuine note paripo kuti unoroorana nemunhu unoisa kuti kuroorana kwataroorana for what reasons handiti munogona kuroorana for the sake yekusimudzirana handiti like in that case I was just feeling kuti no uyu munhu andaroora ndiripo ndiri kusimudzirana naye handiti then by doing zvinhu zvaanga akuita zvatakabvumirana kuti atite she just let me down because I had to start afresh handiti kuti wara ndakamboti ndaroora ndotanga futi kunogadzira kunoroora handiti achisi something chakangouya with easy kwandiri kana chokuti I can boast myself kuti I have divorced her but zvinhu zvakatondiaffecta because I had to undergo a process yandakamboita futi
then wazonotarisa kuti where is it emanating from wozoziva kuti alright spiritually there are some people vari kukonzeresa saka wozonoti at the same time uyu munhu uyu was pushed kunoita zvinhu izvozvo akaita zvinhu zvake zvisina wisdom but otherwise she was a victim of circumstances and maona wozonoti the same people who have victimized mumwe munhu now they want to victimize futi mumwe munhu because at times they say there are things on a genuine note kuti hatimude munhu we never accepted this person anditi alright okay but iwe have you had time yekumbogara pasina mama ukataura navo ukava udzozo because I can see you are hating a lot. I can see une bitterness yakanyanyisa wakambo timama muri tu pasina kana vamo vanhu kasina kana kuti muri tu unyatsotaurana timama look I'm your only son but look I'm the type of life yandiri kurarama and what did she say avana vanoramba vakanyarara zvitonati munhu apererwa havana chavanongoresponda vangona zvekuti munhu apererwa but then later on alright mabva mukutaura like maita conversation yakadaro you're talking to your mom we have got my problems vari kufesa like kuti pokutanga paitika pamuviri pana mapatya pabva 87 months is something that is so painful because tutaura kuti mudzimai anenge asvitakura ane pamuviri pokuti unenge uchikubata kana dumbu rake unenge uchinzwa the response of the kids you know the bond rinenge rapo but then you expect kuti you have got a family that should sympathize newe kana should comfort you munguva yakaita saiyoyo then you see kuti munhu wese akarelaxa saka obviously you can easily conclude kuti vanhu ava vanozvida zviri kuitika izvo and they are in support of it because idani kune kwambobva zvinhu saka izvozvo zvinhu it pains me a lot don ndinonyatsoziva ke zvinonyandastanding yandaanayo nekukura kuti handichemeri maproblems angu kumunhu but at the same time ndinoyanana nevanhu because mandinorarama mune vanhu at the same time zvinhu zvacho kuti what type of relationship ende tinoenda kupi tichagumane kuti ndinomira ndichiudza mumwe munhu kuti anoyashindudza kuti handisi kuwiranana kumba kwangu nomubereki wangu tomuziva kuti shoko ramwari rinotaura kuti ida mubereki wako and respect mubereki wako handiti but at the same time ndiri kuchema futi because of the same issue zvakaoma sei zvakaoma sei unzwa mavhoisi anenge achitaura nechibheja kuti we will never accept it we are going to do 1-2 things we will never rest like for example munhu abva kuita miscarriage zvomba zvanzi mubateka mwana wacho toni how do you feel pabva kuita miscarriage onzi mubatika mwana hatimude anoenda chete but at the same time achienda tikanotarisa inini mozati pakaenda first marriage yangu I felt kuti munhu wandawana haana love I to pray to God mwari ndipewo munhu ano appreciate love and mukadzi wangu wandinaye izvozvo maiti is someone who appreciates love and tikatarisa kuti we've seen my pictures mama akaposta paFacebook makaberekana muchiita sei like you can tell all those things but kuti zvinhu izvozvo zvinodza zvichiita vamwana sure kuti watorwa photo anditi mutona mafoto ubereka mukadzi wako anditi wakarara unzwa ye voice richitaura kuti anzi unomudiwi why do you love her muregedza aende hausiyana naye and the reason one is ndikudza some of the things vakataurika metro I'm going to say that those things in the presence of my father and my relatives I'm so bitter about those things zvakataurwa nani some of those voices what they've said all right baba tichinzwa unzwe ndikuona kuti tingatoswera the whole day uchinyatsoutry kunyatsodurura zviri muhana mako anyway what is happening now we've found somebody achaedza kubatsirana nababa T. This person is a pastor, is also a marriage counselor, but after this episode we'll find time yokusvika kumusha kuna mama kuna baba toda kutosvika ikoko tinonzwa timboedza kunyatsoenda pasi penyaya tinzwisise kuti chii chiri kumbonyatsoitika timbonzwawo mama baba T chakupawo mukana kuti mumbonyatsotaura namama timbonyatsonzwa kana pane zvawakavakanganisira kana pane pauda uripo I know tinozwa kuti hanzi neculture yedu vamwe panapa you were saying hey this is wrong why would you say that why would you do that kutaura kuti mama vazodai zvikazodai but zvinenge zvichizoguma nei so this is what we are going to be doing tichasimuka tonanga kumusha tombonoona mama baba
timboedza tisati tambopinza vamwe ava timbotarisa iwe namama wako muri 2 paukama hwenyu tinzwe kuti pane chingaitika here, pane chingagadzirisika here kuti mukwanise kunyatsowirirana baba Tim. Ende nezvauri kutaura kuti pane mashoko andoda kuzotaura pana baba wangu, I can't say that now. We are not going to force you kuti utaure mashoko iwayo, saka patichazosimuka tienda kumushando kufunga tichawana mukana wokunzwa kuti mashoko iwayo ndechi. Yeah, because some of the things I tried to maybe kumbozvikondeina handiti ndichifunga kuti zvinopera but zvakuma extremes. Okay. Saka nombonyarara zvinopera but una no, it's okay baba T, it's okay. Do you love your mom? I used to love her. I'm taking that one a genuine note. You used to love her? Yeah. Not just love her, I used to love her so much. I used to love her so much. No. The love is tried. Anyway, guys, for today, ndopatogumira pano muchirongwa chedu. See you next week.